tinokuchingamidzai zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe kumativi mana enyika, kumadokero, kumawirira, kumaodzanyemba, right? Zvisukuru zvatovera tinokuchingamidzai chiti aiwa svikai nekwedu, shanyai muye nekwedu. Isi tiri kumawirira enyika yeZimbabwe, kudunhu rinonzi Hwange Rural District, zita rangu rinonzi Tako Mutepfa. Tiri kuvaka avanoti pachingezi next generation of African villages. Zvichange zvakaita Zimbabwe makore ari kutevera. Zimbabwe makore ari kutevera mbichana ari pamberi pedai. Zimbabwe inenge yakaita sezvamuri kuona pano. Zvinenge zvakanaka zvazvarwa zveZimbabwe kuti zvifambewo zvichishanyawo zvichionawo Zimbabwe yamangwana iri kugadzirwa nevana veZimbabwe. Chazvakanakira zvatinovaka pano, tinoshandisa avanoti iwo natural resources zvatainazvo, upfumi hwatinahwo. Uswa hwandakabata uhu, tombotarisa kameramera achimbotarisa achiotaridza Great Zimbabwe iyo matakadai tombo ari munharaunda matiri. Tinongovaka zvatinazvo, hatisingaendi amunoti pachingezi mahardware shop ekunobhadhara mari zvadhura zvazodii ngana. Aiwa, tiri kushandisa zvatinazvo. Tiri kuona kuti nyika yedu inosumuka tikashandisa upfumi hwatakapuhwa nemadzitateguru edu wakasara uri munomu. Tikashandisa zvatinazvo tinosumuka zvakare tisina kurasikirwa nemari dzekunze. So ndosaka tichiti the next generation, because tiri kutaridzisa kuti tiri kukanganisa papi. Vamwe vanoti vanoda kuvaka dzimba dzematurikidzaniswa dzakaita sekumaNew York mukati memaruzevha. Aiwa, isi tinoti aiwazve ngatingovakei zvatagara tichivaka, asi ngazvive zvakanaka. Isusu tinge chikurudzirawo vana veZimbabwe kuti vashanyewo vachisumudzirawo vamwe vana veZimbabwe. Tinoona kuti tikasumudzirana, matigere mumaruwa munomu, mukasumudzira vana vene, tinoona zvichifamba zvakanaka. Saka uyai kuno tikuratidzei zvimwe mabasa emaoko atiri kubata pano, right? Right, oyo. Right. So tiri kuona panapa tiri kuvaka mudhuri wedu, mudhuri wedu ndewehuswa, right? Huswa takangocheka tega, hatira kumboenda kumashopu kunotenga. Tiri kuvaka mudhuri wedu, iyo vanoiti fire pit, right? Choto madziteteguru edu pasi pasati varohwa nenyundo vaivaka zvakadai, right? Ndo mavakira vaita, asi vaishandisa makavi, vachishandisa zvakadaro rodzi, vachiita sei vachivaka. Mazuva ano tichitanga kushandisawo waya kuitira majuru. Mazviona majuru toshandisa, tokupisa mipani yedu, right? Toupisa kuitira majuru. Takatarisira kugara ndofunga makore anoita 7 years iye nebangwe newaya idzi tisati tafunga zveapa zvakare, right? Tiri kuona kuti maruva edu ari kusumuka nekushandisa hatisi kuenda kumberi tiri kudzoka ruzivo rwemadziteteguru, tiri kudzokera kumashure. Tinoona kuti vaizvitifambisa sei kuti tisimudzire nyika. Hatisi kumhanyira zvemberi kunotsvaga zvekunana New York, kwamunoti New York uko. Aiwa, hatisi kuenda ikoko, tiri kutsvaga zvainoshandiswa nemadziteteguru edu, right? Ndo patiri kuwana njere dziri kuona idzi, right? Huswa hapana chaimport. Vamwe vari kukwira ndege vachienda kuwanzi kuFar East, kunana East, kunotenga majuraho anopfekerwa nekupfekerwa. Ndovanangana vanenge vainazvo. Isu hatina chouviri, asi tinoshandisa zvatinazvo. Asi tiri mukuita ikoko kuti aiwa ndo the next generation the African villages, because nekuda kwokuti tiri kushandisa upfumi hwatinahwo kuzvisimudzira, hapasina kurasikirwa nemari
chatinongoda chete nechekuti vana vezimbabwe vachishanya pano panotogarika. Unotoya chigara pano uchienda kuVictoria Falls, wada kuenda kuBotswana unouya pano uchigara pano, wada kuya nemhuri ida kudzidziswa chinyakare. Handizive kamera mukambozuma mungoti dzonse muchitaridzira kuvillage uku mumboratidza kune mbira uko tine cultural village. Munouya mounza vana, toudzwa history yenyika yeZimbabwe kuti Zimbabwe izonzi Zimbabwe zvakafamba sei, nhoroondo yacho iri pano. Anonzi one stop village ari kugadzirwa kuno, anonzi one stop village. Kana unoda kunzwa nyaya dzemaZulu unouya pano, kana unoda kunzwa nyaya dzemaTswana unouya pano, ukada kunzwa nyaya dzemaNdau unouya pano. Ukati aiwa koindira kunzwa dzemakorekore, makorekore uya pano. Unoda kunzwa nyaya dzemabarwe, vanonzwa mabarwe unouya pano. Ukati aiwa toda kunzwa zvemaluwale uya pano. Dzevambire unouya pano. Uda kutsvaga vanamoyo wokutora mwedzi, uda kutora mwedzi kupa mambo uya pano, right? So chakakumisa ichi kuti mufambe, right? Zita rangu ndinonzi Tako, ndiri kumaruva eHwange, right? Kumawirira kwenyika yeZimbabwe. Ndatenda.